Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukomanashe. Please post my own story as ID yangu nyaya. Mukoma ndokutotsvakawo advice. I don't know kana iri confession but ndingangoti is secret because hama dzangu handisati ndadzizivisa kuti in my marriage izvi ndo zvandiri kusangana nazvo, zvinhu zvinondirwadza kusvika pakadzikadzika pemwoyo wangu. Mukoma nyaya yangu ndingangoti yakatangira apo patainge tichiri kugara kumusha wangu. Murume akasvika pakudanana nevanhu vakasiyana siyana kusvika pakumubata chaiko. Mukoma kumubata murume akatorara pamubhedha wangu akarara neumwewo mukadzi. Mukadzi uyu mukoma munhu wekuti tainge takadzidza tose pasame school, then iye akabva azobva munharaunda ndokubva azonowanikwa somewhere else. Saka handizivi kuti connection yacho yakazobva pai. Then ndakazoti ndaenda kunoshanya zvangu, ndaenda kunoona mama vangu. Pandakazodzoka ndo pandakabva ndazofind out kuti mumba mainge mutori neumwe mukadzi. Apa murume at that time ainge ari munhu aiva neattitude iya yekuti I don't care. Saka ndakazongoona kuti sezvo ndainge ndichiri nekamwana kacheche, there was no way I could go nekamwana aka who was going to take care of me. Ndikabva ndazongoshingirira but mukoma ndarwadziswa kusvika pekupedzisira. Hapana chandinoshaya mukoma. Vanhu vazhinji upenyu hwangu hwandiri kurarama, especially now that we are here in South Africa, ndinorarama upenyu hwekuti hunochiviwa nevanhu vazhinji but havazivi kuti kuchiva kwavanoita upenyu hwangu. Inini mukoma I am suffering like no man's business. Handina zororo mukati mekurarama kwangu. Zvinhu zvinondirwadza zvekuti murume akasvika pakundiudza kuti iko zvino chinotoita kuti ange achinditundira. Hanzi hunge kana afunga some of his girlfriends, hanzi avo vane magaro mahombe, kana avafunga ivavo ndiko kuti ange achizokwanisa kuproducer. Hanzi naturally haachakwanise kuproducer kana asina kufunga ivavo vanhu vake vaanodanana navo vane magadziko mahombe. Saka zvinhu izvi mukoma zvandinoudzwa nemurume wangu zvinhu zvinondiparadza mumwoyo mangu. Sometimes anokwanisa kungokaruka akuudza kuti chakanakira mari ndechekuti wega mukadzi waunenge wanyenga anobva atokuda. Mashoko ekuti ari kundiparadza mumwoyo mangu ende ndava munhu wekuti I am too suicidal. Chese chandinenge ndangofunga mukoma ndikaona sekunge ndinenge ndava kusakwanisa kusolva dambudziko iro randinenge ndafesana naro, ndinobva ndangoti kuzviuraya mani kuri nani. And now I am talking about even small things, as in kana ndikaenda kana kunotenga something kuri kunzi kana ndasvika mushop kana ndikafind out kuti ndinenge ndakanganwa something like card chairo. Munoona kuno kuSouth Africa kune mashoppers card. Kana ndikaona kuti ndinenge ndakanganwa a shopping card chairo chinhu chekuti it doesn't like mean a lot kuti unge uchitozvitorera upenyu hwako because of a shopping card, but ndichitobuda mushopu imomo ndinenge ndiine imwe regret yekuti kufa kuri nani. And ndava munhu wekuti handizivi kuti stress ndo zvainoita here kana kutongotiwo chirwere chava kutongodevelopa mandiri, chirwere chekuti ndinongokanganwa kana ndikangogadzika chinhu pandinenge ndachigadzika then ndinobva ndatongokanganwa. Because most of the times mukoma kana ndikakanganwa chandinenge ndakanganwa, murume haatombozezi kuti ange achindirangaridza kuti inini I am someone wekuti pfungwa dzangu hanzi hadzina kurodza. Hanzi I don't have a sharp mind. That is the correct word that he uses whenever he is like insulting me. Anongonditi inini I am someone without the capability of having a sharp mind. Iye anongonditi
hanzi kugara kwaakaita neni, it is because anongoda kuti vana vange vachingokura pamwe chete nevabereki vavo vari vaviri vari panzvimbo imwe chete. That is the only reason as to why he is keeping me in this marriage. Asi dai zvanga zvisiri izvozvo, hanzi mungadai makadzokera kumusha kwenyu a long time ago mai mwana. Ende upenyu hwandiri kurarama mukoma unorwadza. Ndakatanga kurwadziwa nemarriage kubva ndichingopinda mairi marriage. My advice kune vanasikana vachiri kukura, please musafa makazvinyepera kuti kana ukawana murume anenge akagadzira upenyu hwake kudhara, then wako upenyu uchange uchizova upenyu hwekuti you will enjoy. Because inini mukoma ndakangosangana nemurume uyu ari munhu wekuti ainge akazvigadzirisira upenyu hwake. Inini changu chete mukoma chanakangokwanisa kuita ndechekuti ndakangopindawo mumarriage ndokubva ndatanga kungotengawo tumwe tunhu tushoma, but even though ndakatenga twandaitengawo tuproperty twangu, but it was sort of like valueless, zvainge zvisina value than the things zvandakasvika ndikasangana nazvo. Saka BP yangu mukoma ndiyoyo yekuti murume akasvika pakundidudzira akandiburitsira mashoko ekuti inini kuti ndinge ndichizoproducer mauri hunge kana ndatofunga anzi magirlfriend angu awo ane mabody structure anoyevedza. Saka it has destroyed me zvekuti kunyangwe tichiita bonde racho I just don't feel anything anymore. Pfungwa dzangu mukoma dzinoita shut down zvezvekuti I do not even think anything anymore panguva yekuita bonde. Ende munhu wekuti handitendedzi kuti ndinge ndichimubata, ndikamubata anobva abvisa ruoko rwangu paari. Izvi ndaimbozvizama kumashure uko ndichizama kuti let me try kuti kana ndikambozviisa in that moment kuti ndinenge ndichibatana nemurume wangu pamwe zvimwe kuda pfungwawo dzangu dzinokwanisa kuzodzokawo pabonde iro ratinenge tichiita. But murume ndo zvaanoita izvozvo, anenge achindibvisa achindikatanura maoko angu achiti usandibata. Saka we just have intercourse zvezvizva zvekuti iye anenge asingade kuti ndinge ndichizongoitawo nzara, because anenge achingoti maybe kana akandisiya nenzara ndinokwanisa kuzomuhorera. But I am so destroyed mukoma zvekuti kunyangwe mandinofamba, kunyangwe murume akarakidza kuti ane interest mandiri, I just ignore. I do not even care anymore about men. Saka ndauyawo padare renyu mukoma, ndiri kungotsvakawo advice kuti life yandiri kurarama zvese zviri kuitika kwandiri handizopedzisiri ndazviuraya here ndikasiya vana vangu. Uye zvekare kana kuri kunzi nyaya iyi yekuzviuraya that is not the solution, saka ndoita sei vedare? Inini nemurume takachata, iye akandiudza kuti kunyangwe ukaita sei, kunyangwe ukaenda kupi, inini I will fight you to death kuti muchato watiinawo usafa wakakanzurwa. And believe you me mukoma, munhu ane mari kana akakuudza kuti contract yamakasainirana it will never be cancelled, I am sure kuti kunyangwe ndikazama kutora matanho api that contract would never be cancelled. And isusu tine a family lawyer, and I know kuti this family lawyer will always be on his side. Zvose mukoma zvinhu zvizhinji zviri muzita rangu, but zvingori muzita rangu just for the name only, but the love, it is not there. When I look at everything that is in my name, I find out kuti it is just valueless. Nemari ine murume wangu, zvinhu zvekuti kunyangwe ndikazviudza kuti ndakabenefita marriage so let me walk away, ndinenge ndangoita sekunge munhu angotswinya zvake nzou. So I am asking for advice kuti ndoramba ndichingosafa here for the sake of my kids, because kuvana here kuvana anopretenda, anokwanisa kutoti tigere paya kana tichitoona TV anozonditora kutondigadzika pamakumbo ake so that vana vange vachingoona vabereki vavo
kuita sekunge vanodanana, but immediately kana tazoenda kubedroom, if I try to imitate zvezvia zvatinenge tamboita in the sitting room, anobva atokudza kuti I'm busy, I have a client that I want to speak with. Zvinobva zvazotongogumira ipapo. So I feel like I am someone asingadiwi. Yes, I know kuti kudiwa handidiwi, ndinongodiwa because ndakangomuzvarirawo vana. So I have come here on your platform ndichitongotsvakawo mazano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndava munhu wekuti ndava kungogara ndiri suicidal. Chese chandinenge ndafunga, chose chandinenge ndakanganisa, even a small mistake, ndinobva ndatofunga kutozviuraya. Please ngativabatsirei vahanzvadzi vedu ava kuti vange vachiburitsa moyo iwoyo wekungoda kungozviuraya just because vari kushungurudzwa nemurume wavo. Please let us advise here in the comment section. Dzaitibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Mukoma, inini ndiri kuitawo zveteaching, ndiri kuno kunyika yavatorwa, ndiri kuno kuMozambique. Zvakaitika mukoma kuti ndinge ndichizouya kuno kuMozambique, it was because of my wife. Inini mukoma ndakati ndiri munyika yangu yechizvarirwa yeZimu, mudzimai wangu akandirwadzisa mukoma, because ndaiti ndichimupa mari kudai, so ndichifungidzira kuti kamari ikako tinofanira kuti tinge tichizokashandisa ABC, but at the end of the day mukoma ndakabva ndazofind out kuti iye mudzimai wangu ainge aine mamwe maplans ake awo ainge achiita, maplans ake aiita nehama dzake in secret. Zvinhu zvakandirwadza mukoma zvekuti ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichingobva pamba. Inini mukoma ndakangosiya marriage. Mudzimai handina kana kumbogara ndamuudza kuti ndainge ndafunga zvekuti ndinge ndichimusiya iye nevana. One day mushure mekunge ndataurirana neimwewo friend yangu yainge iri kuno kuSouth Africa, ndakataura nayo, then ndikabva ndaiudza kuti izvi ndo zvainge zvichiitika mumarriage mangu. Akabva anditi uya kuno umbozamawo something else. Ndipo pandakabva ndazombouya kuSouth Africa. Ndakasvika muSouth Africa mukoma ndikambozama kutsvaka basa randinoziva reteaching, asi painge pachinetsa paidiwa mapepa akasiyana-siyana kuti ndikwanise kuwana basa. Ndakambowanawo basa pane kamwe kaprivate, but mari yacho nemaconditions acho ndakaona kuti apa vainge vachitondishandisa simply because inini ndainge ndiri muZimbabwean. Ndipo pandakabva ndazombodzoka zvangu kumba. Ndadzoka kumba mukoma, I was really stuck kusvika ndazofind out kuti this other friend of mine ainge ari kuMozambique achiitawo zveteaching, akabva azondi-invite. All that I had to do was to take a passport. Ndokubva ndatopinda muroad ndikabva ndanojoinana nebest friend yangu uyo wandainge ndakambowirirana naye. Iye ainge atorelocata nemhuri yake, vava kutogara kuMozambique ikoko. Zvadaro mukoma pasina kana nguva ndakabva ndazowana basa. Ndakati ndawana basa kudaro mukoma, hameno kuti pfungwa dzacho dzakazopinda mandiri seiko. Ndakangozviudza kuti sezvo ndava kuno kuMozambique, what I want to do is I want to make sure kuti uyo ainge ambori mukadzi wangu ndamurwadzisa kusvika pekupedzisira. Ndainge ndapindwa nemweya wekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizomugadzira, ende zveshuwa mukoma ndo zvandakabva ndazoita. Ndakabva ndazomugadzira mukoma. Ndakamugadzira mushure mekunge ndaenda kune imwe ng'anga iyi ikabva yati uri kuda kuti afe here kana kuti apenge kana kuti angoita chimwe chirwere chekuti chinenge chisingarapiki. Ndo zvandakabva ndazosarudza izvozvo zvekuti kana akangopinda murelationship anofanira kuti ange achizongorwara as ini achingoenda kumaperiods non-stop. Saka iye mudzimai wangu ndo dambudziko raakatanga achasangana naro pandakamugadzira ipapo. Then nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndazodzokera zvekare kune kasekuru ikako. Ndikabva ndati nai sekuru, ko zvandinongonzwa zvichinzi vanhu vazhinji vanouya kuno kuzoromba kuno kuMozambique, kakabva kaseka kasekuru kaya kakabva kati hongu ndizvozvo,
kuno ndo zvatinonyanya kugona izvozvo zvekuromba, tichirombesa vanhu vanenge vachida kutanga mabusinesses. Kakabva kandibvunza kasekuru aka kuti uri kudawo kuromba here? Ndikabva ndati hongu sekuru, neniwo ndiri kuda kuti ndinge ndichiromba. Kakabva kanditi but haungangoromberi mahara nemishonga yangu, zvinodawo kuti mishonga yangu inge ichizowanawo something. Ndikati mishonga yacho yenyu naye sekuru inoda chiiko kuti inge ichizondipawo upfumi? Kakabva kandiudza kuti mishonga yako kadhara aka hanzi inotorarama neropa, saka ndaifanira kuti ndinge ndichipiwa rimwe dende iri rinofanira kuti ringe richingogara rakazara kuti neropa, kuitira kuti zvikwambo zvacho izvo zvandinenge ndapiwa zvikwanise kuwanawo chekunwa, because hanzi basa razvinenge zvichishanda ibasa rakaomarara, saka basa racho rinenge richida ropa constantly. Mukoma, at that time munoziva pane imwe stage yekuti kana ukabuda mumarriage at that stage you do not care about anyone. Unenge wakungozviudza kuti for now I just want to be selfish, handidi kuti ndinge ndichiita caring about someone else. That is the situation that I was in at that time. Ndainge ndisisina kana hanya neumwe munhu kunze kwangu chete. So mukoma, ndo zvandakabva ndazongoita at that time. Ndakavabvunza sekuru ava kuti saka dende iri ramuchandipa ndiri kufanira kuti ndinge ndichizorizadza neropa raaniko? Ndokubva ndazoudzwa kuti dende iri raifanira kugara rakazara neropa rehama dzangu, hanzi dende racho raifanira kuti ringe richizosanganisa ropa. Rikagara rasanganisa ropa zvinoreva kuti inini ndinenge ndatoputsa mhiko, saka mhiko idzi kuti dzinge dzichizogadzirisika zvaikwanisa kuzondiremera, because kunenge kwava kudiwa mamwe maconditions anonetsa kuti ndinge ndichizomamita maconditions iwawo. Ndakabva ndati zvakanaka isekuru, ndokubva ndazopiwa dende riya. Dende iri zvarakaita iro rine mamvere awa mukoma anotoita sekunge anomera kubva pariri dende iri. Ndakati ndaripiwa ndikabva ndaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita, kana ndanyora zita rehama iyo yandainge ndichida kuti ropa rake ringe richizotanga iro kupinda mudende umu, ndaifanira kuti kana ndapedza kunyora zita then ndinobva ndazotora bepa riya ndobva ndazoburitsa sikarudzi yangu. Mushure mekunge ndaburitsa sikarudzi yangu ndaifanira kuzotamba chimhandara maoko, then kana ndatamba chimhandara maoko urume hwangu waifanira kuti hunge huchizodonhera pane bepa riya iro randinenge ndanyora zita reuyo wandinenge ndichida kuti ropa rake ringe richizotanga iro kupinda mudende umu. Ende ndaifanira kuti munhu iyeye wandinenge ndatanga naye aifanira kuti ange achizova munhukadzi. Mukoma, handina kana kumbotambisa nguva, ndakangoti ndichingosvika kumba ndokubva ndatora one of the books ndikabva ndangobvarura bepa ndikabva ndatongonyora zita. Ndakanyora zita reimwe hanzvadzi yangu uyo wandakatanga kuchekeresa, but hanzvadzi yangu uyu mwana wekwabamunini ndiye akava first target yangu. Mushure mekunge ndanyora zita rake ndakabva ndazomuisa mumind mangu ndikabva ndatanga kupretenda sekunge ndainge ndichiita bonde naye. Chikandinetsa mukoma ndechekuti ndakabva ndatoona vision yacho katanga kupinda muvision umu mukoma. Inini ndainge ndava kutozviona nditoriko kuSouth Africa, ndainge nditori paprize apo paainge achishanda nemurume wake variko kuSouth Africa ikoko asati azoshaika. Ndakatozviona mukoma nditoripo paprize ipapo. On that day vainge vatori kushed, vainge vaine mamwe mazikreti mazihombe emapuranga awo ainge akazadzwa potatoes. Vaitora mapotatoes aya vachimacheka vachimakanda mune mamwe makreti vachiita sekunge vainge vachigadzira mbeu yemapotatoes. Saka iye akabva atondiona akabva ati budi murume wangu wauya kuno, ndo zvavakabva vataura. Hanzvadzi yangu ndo zvayakabva yataura. Ndakabva ndati ndauya kaa kuzokutora. Then iye akabva ati muri kuda kuenda neni kupiko nai budi? Ndikabva ndati chingonditevera. Then ndokubva azotanga kunditevera. Vakati vanditevera sisi vangu ava ndikabva ndatanga kufamba ndichipinda navo musango. Tichingonopinda musango mukoma ndipo pandakabva ndazovabata chibharo, but izvi zvakaitika tiriko kuhope ikoko. Saka pavakatanga kuchema vachiti koma zviitireiko nai budi,
ndava kutoenda kutonoudza mukwasha wenyu kuitira kuti kana ndikazobatira pamuviri then ange achiziva kuti zvinhu izvi ndimi mandibata chibharo. Saka pandakangonzwa achiti ndava kuenda kuno kumang'arira kune mukwasha wako, ndikabva ndati zvino nyika yose ingasaseka kuti ndabata hanzvadzi yangu chibharo, ndipo pandakabva ndazonhonga dombo. Apa hanzvadzi yangu yainge ichimhanya. Pandakanhonga dombo riya mukoma, ndakanzwa rimwe simba rainge rakanyanyisa, ndikabva ndatema hanzvadzi yangu nedombo riya, ndakamutema kugotsi uku ndokubva angowira pasi. Pandakazofamba ndichinoenda apo paainge ari, ndakatosvika pakatomira kamwe kachembere aka mukoma kainge kari kapfupi pfupi, then kainge kakatomira paya kakabata dende kachitochingidzira ropa riya iro rainge richibuda, because ropa racho mukoma nematsemukiro awo ainge aita musoro wasisi vangu ava because of simba randainge ndashandisa pandakavatema nedombo iroro. Ropa racho rainge rakawandisisa. Kachembere kaya kaitoseka zvako kachichingidzira, kachitoita sekunge kari kuchingidzira patepe. Kakati denderiya razara neropa, ndopakakabva kangoridza zvigunwe kudai so, ndikabva ndatopepuka ndakawira pasi. But pasaidi pangu denderiya ndakatoona kutoti mainge mutori neropa. Then ndopa ndakabva ndazotonzwa zvichitonzi hanzvadzi yangu yainge yashaika kuSouth Africa ikoko. Ndikabva ndanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichizodzokera kumusha, kuti ndinge ndichienda kumariro. Ndakabva ndangopa excuse yekuti kuno zvino kuMozambique zvainge zvakandiomera, ndainge ndisingakwanisi kudzokera kumusha ikoko mukoma. Saka ndo upenyu hwacho hwandiri kurarama, upenyu hwekuti ndinoshandisa idzo hama dzangu each and every time. Kana kuri kunzi mudende umu munenge musisina ropa, kana ndichida kututsira, ndinofanira kuti ndinge ndichizochekeresa umwe zvekare weukama. Zvino kachembere kaya kakabva kazouya kwandiri kakabva kati iko ndiko kainge kari mukadzi wangu andaifanira kuti ndinge ndichizoroora zvekare. Ndakabva ndazonegotiata nako kachembere aka, kakandiudza kuti it is fine, ndinofanira kuti ndinge ndichizongodana nawo zvangu nevasikana, but no marriage at all zvekare. Andaitendedzwa kuti ndinge ndichizorara nemunhukadzi ndisingashandise dzeverero zvekare. Mushure mekunge ndataurirana nako, kachembere aka kakabva kandiudza kuti iko personally akakwanise kuti kange kachirara neni like personally. Saka zvandinoita ndezvekuti paya pandinenge ndiri kuhope iko kanondimutsa, then kanobva kazondibereka kumusana kwako kachembere aka. Kunyange kakapfupika mukoma, kakatopfupika zvekuti kanosvika mumabvi mangu umu, but kana yasvika nguva yacho kanotondibereka kobva katanga kubhururuka. Kanobhururuka kakananga ndini ndinenge ndachuza uko kwandinenge ndichida kuti kange kachinanga, but always tinenge takananga pamba panenge pachigara weukama, hama yangu anenge ari munhukadzi. Kana tasvika paya ndinotonoka zvakanaka zvekutoti hama yangu yaiya inobva yatondivhurira, yobva yatoti bhuti mauya, ndobva ndatoita bonde nayo hama yangu. Saka paya pandinenge ndava kuda kunoita bonde nehama yangu, iko kachembere kaya kanobva kazoita like possession, zviya zvinonzi munhu ari demon possessed, kanobva kapinda mumuviri mehama yangu. Then ndinobva ndatoona kutoti iyo hama yangu chiso chayo chinobva chatoshanduka. Kachembere aka mukoma kana kaita demon possess muviri weumwe munhu, unobva waona kuti akasi kachembere asi atori mukadzi akazvinakira. Kunoku kuMozambique kune vakadzi vatsvuku vakaita kunge varungu, so because vazhinji vacho avo vakadzi vakaita vana nemaPortuguese vanozozvara vamwe vana vanenge vakaita vanaku, vanenge vakaita makaradhi vatsvuku. Saka ndizvo zvaanozoita. Saka kachembere aka pakanoshanduka ndo zvakanozoita, kanobva kaita umwe mukadzi munako akaita mukaradhi, tobva tatoita bonde paya. Saka I think kuti iye mukadzi uyu anotoita sekunge maybe akatochekereswawo, then ndokubva azoshandiswa nen'anga iyo yakazondipa kachembere aka kuti kange kachizova kachikwambo kangu. Iyowo ndo confession yangu mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, vanhu tine zvivindi akomana,
tine zvivindi chaizvo, asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.